Wakadi mzuku. Shibedi makadi mzuku. Zita andiani. Zita andonzi Geraldine Nyoni. Geraldine Nyoni. Ati tukumusha ndi kubi Nyoni. Kuguanda. Kuguanda. Kuno tiri kwa harari mzuku uwe kuguanda. Siyaru kwa ni kwa hari mjikurubi Fimbo Prison. Ndakasungira obed bridge. Ndofanda tuwa chance ndofanda ulawayo. Ndofanda tuwa chance ndofanda suka kuno. Chaka kusungisa ku bed bridge. Inye echini. Inye mosha ye meda. Chaka famba si pa meda. Ndani chikara ni mbumu wangu. Tui tu plus gangwa na kangu adike. Saka mbumu wangu agenda kubasa tishiwiri jana. Fa buda makusena six ndo fandato mperegeza. Ndo fandato dariga nchitengo uchimkwa. Fandato zuka. Saka pandaka zuka. Ndo fandato mfonera. Shoka naka tishiwiri jana. Fashina kiza. Soso chukuma six manero. Ndo fandato mfonera. Nkata usaka ngame kuya ne mriyo. Kanzi tenga mriyo, panu tenga mriyo, upazi wili. Nufanda nu tenga mriyo ndike, nufanda bika. Fanda kutopeza ubika ufatoshika. Ndika tumasura si ufanyarara. Fanda tu tine, hey, mndu kutokusure saa, mkunyarara, pakana kere. Kanza naku zunzu wa sura si. Tufanda tu tishashikako, tufanda tishashikako. Tapeza kuja, ndo kwa nata, mazofamba si kanzi kupo waka ndi tuma. Andi mama ti mda unutaka maari ere, kutiti, badari renti. Kwanzi, amen, today there is no joy. Juno rewe, bozi nana kuita ushikoro kwanza, nisiri ndakati ama zako sako njisa ushikoro. Saka, zaka zoitika ipa pinu kwa nata, ora iti, ina angwa ndi zoita si, zokita ora ni mufu watu buda, anu karapanze. Kifanda sara mumba ni mwana. Saka pata taka garamba mimi mufadzoka. Kanzi manyoni, kikatima. Kanzi ndesima yako, daivira sema daivira. Wita se, unofanda kuita, nikatima chi. Kanzi ma chuza ngaru kube. Kati, ma chuza enyu, andi zivi, chwa gai mega, andi zibara. Kanzi, alright. Shabatana, ufato kudo, ufato enda. Kanu garapanzi, saka pata taka vura dronji dongore, anda ukia dodo, fanda muna kakarashi. Because the moon is totally taken on a bandage, and no Buddha Oyenta, also Zokaita say, all right. Stand for Namuna Carapa Domonata, and this Peter say, and the Sukia, Susamuna Arpatus. Sakapandanda to Batu and Gunio, for her Shiga Shamarita. Guns that's Guma around the up 7 to 8. Guns Blas Morise, Guns and Ribbo, Guns go really new food. Guns Madame Baripo. Kufanza anastoda kutori mami isa urere nyirino jairira chino tango utugirira. Tufanda tu muka. Moti yawe ya tupakwa pato. Tufanda tu muka. Nikata mami chipi ndaye mpatese chitaura ni munduze panda kanga nisi. Maito mzi yao ya chitaura. Ya itori shamari ye mruma. Kozi nini ndakaso zeo ti shamari muna tufa pato na chitoti mnigino we mruma. Okay. Saka fanda tu vura dunda kutoti bamnini pinda ika ntite sei titaurirane vanhasi hure toda wemami fanda chandatadza chindo fanda tangokuru wakaya nemamba saka inini chamuri kundorera chii kwanza hausi kutomborespekta hanzvadzi yangu chichi hausi kurespekta mukoma wangu tangondithukirira fanda tobuda ndofanda mira paside pedhoka kanzi hanhasi ndoda kukumira doro toda kukurova. Saka pawakaenda kumoti. Ipapo murume aita sei? Murume akatomira, abata mwana, kwanzi mwana wangu handisi kuda kuti ateugirwe neropa. Saka ndobva ndamunanga paamire, ndobva ndamubvunza. Ndikati naimi, samazi, chii chiri kuitika kwandagara ndiri kukutsvaga. Ndikati aiwa kana uchinditsvaga chaita sei? Muchandiwana. Ndobva aenda mumba. Obva adzoka akabata belt rake, obva andirova nebelt musana. Ndofanda tonza built ndofanda rikanda pasi. Ndikati kana uda kuti tirovanika, unogara maita sei? Mataura. Kanzi ndotoziziva kuti unozvita iwe uri murume panapa, ndoda kutokumamisira izvozvo, obva andisa mupamba. Saka pakandirova nemupamba, ndofanda tatotanga kurovana. Ndofunga takarovana almost 15 to 20 minutes. Ava ana baba munini vaiva vangu vachigara mumota. Hapana zvaichitoona. Saka pandaka
grow an impam, we found a potama, the Sakapandra potama, Iram Bagamira, we found a dumb caravandi, Sakapandram caravandi, Uva potama, the Sakapara potama, the Fandanga bang, and draw Rangura pushing triangle paddo, Bangarada Gatsado, Sandor and the Catur and the Fandambayanar Bauer. Sakandram by a Bauer and Ramandagami, I had Manuan and the Quads. You got a mean. Then when you know antiquas and I even got a mean. Sarah Moon, if I nest it, don't get to so no to Monita say Abay, but I very motor on a phone, and of course Papa nigger distance, but got leaky petigari. Sarah Pandarato, Nesto Paras, who died the road, and I mean Munakua and Nakua. To find that of his Sabangari and to find that of his. To find the end of bodies. To find Ipa baka baje ndi sochipatara. Avana baka nuno kumende sochipatara. Aka bafira babo. Akazono fira kuchipatara. Because akazoenda kuchipatara kuma 9. Akazonzo kuma 12 apo. Nyanya katongirwa ku Bright Bridge wo. Yakatongirwa ku Blawai. Blawai. Idzi shamwari dzake dzakauya idzi. Zagawe here was opa umbo sema witnesses. Zagawe Zagatawa, Zagati Nini Dindan Dridong, and then Dindaga Nanto Garage to buy any bank. Do matter. But Imi Maga Pio, Erimkan, Semana Garmadar, Magapo Erimkan, or Gutsanangra, Sematanangra met over Gutanga Gutti, Varuma and Dovakatanga Gutoya. Vakatora mashokwaya, mruma wangu aripo, ase apana zvakaita, zvinoratidza kuti kanyaya yakakanakana kuti kakanga kaita sekanga karongwa nakare. Semunhu aichitanga kupinda mukoti, handina mbowana mukadzi murefu kugona kutaura, because ndiri munhu aichitohlawo ndakatarisana nemajaji, seitori first time yavo. Apa futi murume wanzwa kuti murume ashaika. Wapinda ikoko, pane rubatsiriro rwakambowana. Munyaya kuyo kando kango simiri za uruwega. Ndaka miri rwa ni mistake lawyers. Ndiyo kandi miri. Wakatu ngira wa makore mangani? Ndaka piwa 15 years. Irangari gore ribi? Ndaka tunga 2018. Wapinda wa kugaramu Jeri. Hama zemurume zaka mboyeri makatora na kutichi? Hama zemurume zaka ya ndrimu charge office. Mjere ya zinamboya. Atina mbo chaurana shukui jirani. Wachira za uchivano wa ishtoda wa kutondi. Rova wa ubati. Semuna atipa mawukwe mapolisa wa nambu shukwa nisa kutondi. Ndupa makangu uona na chitipa? Ndupa. Ndia first time kuwa uona na yu wari first time kunduona. Sakati chizukira kumashuri. Murivano wakanga wachangu tanga wa kukara mese. Kuchishona wanu kubiga mapoto, ameno kuchindere wanu tichi. Chati ne gore ni 6 months. Wabereke wako waka gamchira senyaye? Wabereke wangu waka gamchira. Waka tuta, ndo zidipa pana za tinga kura zira. Kondo za toitika, pukosi waka tuwe nda gurufu kwa hivyo. Waka batu kose gurufu kwa hivyo? Waka manyiso. Iwewe sebutora kwa waita imosha ya kaparika mchinyeta na ni murume and intention yako ya kanga isiri yekura ya murume wazo nzo wakoti afa jinizo zo jaka pinda sii maori ndakaru wazio kieruna nasi nchirukuru wazio kutoti mawuku wangu agato shiba chincha nasi nambo tarisira watitai chaka itika mkadmo penyo wangu chirukuru wazio na nasi kuta dai angu ndisi nambo mtu sira ndaka msia kadaro maybe dari mpenyo chitori chese panzi se muna chori ani muri yake ya gara nayo panzi wa musungwa tingati ndi zvipi zvauri kudzidziswa nema officers muri kugara nawo everyday pana apa tiri kudzidziswa kuti zvoni tinofanira kubuda pana apa tato chinja hunhu chaiko chaiko todzidziswa pana apa kuti vasinoendawo chikoro chiripo wodzidza woendera mberi sezvandinoita inini toita form 3 panapa kutodzidza nekurusona chaiko chaiko
ndakutogona ndiri munhu asinga tombogoni zvakawanda. Vamwe vanoti kazhinji vasungwa kana muchinge masangana munogona kupanana mazano ekuti aiwa izvizvi hazviite izvizvi hazviite, muri kupanana mazano ekuti chii panapa semadzimai ari musungwa? Inini hangu vanhu vandiri tosangana navo ndinovakurudzira kuti asikana kana mabuda panapa wani musadzoke. Two, kana zvivhira ito kana usinganamati itodzidza kunamata uri mukati menzvimbo iyi, because hauzivi kuti Mwari akakupinzira kuti uite sei uri mukati munomu. Ndodzidzisa vazhinji kuti ngatinamatei. Etinoziva kuti takawirwa nemaproblems, but chakakosha kunamata. Mwari ndiye anotoziva. Pana pane maprojekti akawanda anoitwa, amunodzidziswa kusona, kuroka musoro, kuchengeta nguruve, kurima mavhejavo. Iwewe zvauri kuitawo panapa ndezvipi? Ini ndikuita chikoro chete. Ndikuita chikoro chete. Kana uchinge wabuda, shuviro yako ndiye kuita sei? Ndichinge ndabuda, shuviro yangu ndokuendera mberi nechikoro. Ndodzidza hangu ndochengeta vana vangu. Semunhu asina kumbonyatsowana mukana wekutaura nehama dzemushakabvu aive murume wako. Iye zvinezvi takukupa mukana. Message yaungade kuvapa ndeyekuti chii? Message yandikuvapa ndeyekuti ngavandiregerere. Ndakatadza nekusaziva. Ende yaisiri attention yangu yekuti ndigone kufuridza mwana wavo. Kandi ndokumbira hangu vandiregerere. Kuvabereki vako vari kukuchengetera mwana? Bereki vangu vari kundichengetera vana. Chikumbiro changu ndechekuti ndokumbira vandiregerere varambe vachindinamatirawo ndibude mukati menzvimbo ino. Ndotoziva kuti ndiri ndava munhu akatoti kudarikidza zvandandi. Kune mamwe madzimai ari kuona chirongwa ichi anogona kunge ari musituation yawakanga uri, especially yedzimhirizhonga, domestic violence. Advise yawangavapi nezvakazopedzisira zvaitika mukati meupenyu wako ndeyekuti chii? Chandikuvapa ndechekuti ukaona murume achitanga kukurova, tiza hako, usadzosere. Tiza hako, zvinani ugare wako usina murume watotiza. Pane kutorova unotozogara munomu mukati. Tichipedzisa, une chichemo here takatarisana nemabatirwo auri kuitwa nemaofficers munomu Chikurubhi Female Prison? Chema ndina hangu, asi ine hangu chikumbiro changu ndekutoti ii ndagarisa munomu, ndava munhu akukwanisa 6 years ndiri mukati menzvimbo iyi. Adai vakuru venyika vatinzirodzidza. Ndoziva kuti takatadza patita chikumbiro kuti vatinzirodzidza. Nyaya yevana sekuru handizivi kuti vari kupi. One wacho ari kugara kuhome kuBulawayo. Vamwe two ava handizivi kuti vari kupi. Ndakagumisira kuvaona 2017. Saka kwezvino kuti vanaana handizivi. But ndanichikumbirawo pane hama dzangu dzakatarisa yani mwana agone kuzivisawo maofficers kuti ndizive kuti mwana vari kupi. Ende kana vasiri kuenda kuchikoro ndizivewo ndigone kubetsereka. Chero nechikafu kana pasina ndigone kubetsereka.